Kurelat dawaninya ilipa item 6 by item 8 case 136 of 26 ili nawo yeland dispute mu village Mangweru nawo yakamhangara na Petronella Ngweru achimhangara God South Love pamwe chete na Francis Gar yomubhuku remagara ndiyo nawaendewa nayo mudati. Ndichakumbirawo mumhan'ari Petronella Ngweru simudza ruoko rwerudyi wakagara pasi wotedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Petronella Ngweru ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totendaisa ruoko pasi ndouyawo kuna Francis Gar pamwe chete na God South Love simudzai maoko erudyi motedzera zvandava kutaura mumashure. Pandichati Francis Gar God South tauro zita rake. Ini Francis Gar ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Petronella Ngweru ndokumbira kuti uziviswa dare muchidimbo wakagara pasi chasakisa kuti ungochimhangarira Francis Gar na God South Love wakagara pamusoro wekugara. Inini chakasakisa kuti ndimhangarire mukoma God South ndova ndakauya ndazobvambo kuti vakwagara vazove varipo part of nyaya yacho. Ndakafonerwa indinogara ndandisiri kumusha nandakambobuda nebasa, so ndakafonerwa nemuzukuru wangu anogara pamba achinditi pane vanhu vari kuvaka pamba pamunda wedu, saka uyai kuno. Ini pandaenda kumusha vandaona zveshuwa pane vanhu vaivaka. Musi wandakasvika pamba sina vanhu, but zuva rinoteera makuseni pane vakomana vakabva vauya pamusha vaivaka ipapo, vakabva vauya. Zvisineiwo ndakabva ndaenda pavari vandanokurukura navo vandatovabvunza kuti kwani muri kuvaka panapa, hamuzivi here kuti munda unoyu munda wedu, ko akudze kuti muvake panapa ndiani? Zvikanzi isu tingori mabhirita tinozwa munda wenyu, but isusu takangohaiwawo kuita basa mata regai tikuratidzei vanhu vari kuvaka panapa. Vandati handipei kana nhamba dzavo ndivafonere. Zvikanzi aiwa vari padhuze vanogara pamusha uri pamira apo pagara, saka regai tinovadeedza vauye. Zvechokwadi vakomana vakaenda vakandovadeedza mukoma polisi vakauya. Vauya vakomana vakauya vakati munhu akatituma kuti vake panapa auya uya mutaure naye. Ina handina kuenda ndega, ndaive ndatumira mwana kuna bamunini vanhu vakagara apo kuti bamunini inini ndakasiyiwa kunzi inini pakaita ine dambudziko randasangana naro pamba, ndinodeedza inini kuti muuye nemukoma wenyu sezvo mukoma wenyu asiri munyika pari zvino, saka ndasangana nedambudziko rakadai, saka uyai kumba. So bamunini vakabva vauya kumba. Bamunini vauya kumba takabva tazosimuka tikaenda pamunda pamwe chete nabamunini. Bamunini vakasvika vakanoaprocha baba vakavabvunza kuti ko zvakafamba sei mukuvaka pano, makapiwa nani? Bamunini baba vandopa vakabva vati inini munhu akandipa regai ndinotaura naye ndozodzoka kwamuri. Tikati pakanaka, it's okay, but ini mandi munotozwa kuti munda endowedu here chichi takataura nawo zvakanaka. Vakati ndizvo zvotoziva, anyway regai ndinotaura kune vakandipa munda nokuti ina ndangoya panapa pane vakandipa munda. Handizivi vakazoenda here kune vakavapa munda. Then isu tazogara pasi nabamunini ndakataura kuti bamunini nyaya yemunda iri kunetsa, onai munhu akaramba achivaka, because vakazodzoka after that vakaramba vachikontinya kuvaka. Ndopandakabva ndazouya kunoku ndikauya kuzoripota. Ndakatanga ndaenda kwaheadman vakanditi nyaya yenyu yemunda uyu munda iri nyaya yeminda inonetsa, nyaya yemunda uyu tinoiziva. Since nyaya yakambotongwa kwamambo, ndakukupai go ahead, dzokerai kwamambo munokwanisa kubatsirika kwamambo ibva yagara pabasa yotongwa zvopera.
ndozvakazoita kuti ndiuye kuno kuti nyaya yachona itaurwe kuti sei ava baba vakauya kuzovaka pamunda wedu. Ndomunda wandinotorima kubva 2015 kubva tavaka 2015 ndopana ndichingorima, asi ndakazoona baba vauya vakutadzira kuvaka pamusha kuti ndizive kuti vakapiwa nani, vakauya sei handizivi. Ndozvakazoita kuti ndiuye kuno kwamambo kuti tibatsiriswe. Judgment yekutongo vamamvetoni yarinayo 99 sabhuku yenyu ndiani? Sabhuku wangu ndokuyerume. Makamboenda kuna sabhuku? Yes, ndakaenda kuna sabhuku ndakanovashaya pandakaenda, and then vakabva vapiwa message vakati it's okay, go ahead, endai kwamambo. Sabhuku haana kukuudza here kuti akuwake ipapo ndiani? Vakati havasizi kuti akuvaka ndiani. So iyi judgment ndiyo yakapiwa patakazoenda tichinogara ipapo, pakanzi 4 vana vanogara ipapo, ndopatakaenda tikanopiwa, ndopandakapiwawo pane kugara ipapo. Asi makazonzwa here kuti anga apa uyu what's all ndiani vandiro? Ina handina chandakanzwa. Ndakazongonzwa nevana vachitaura kuti vaGodSopa vakazodzoka vachiti vari kukontinua kuvaka, vakati hanzi vangu vakapiwa kanzvimbo ipapo nasabhuku kavo. Ndoda kuti titaure chokwadi pamberi pedare. Tichinyoresa munhu tichinyoresa vagaa makanga mandiudza kuti sabhuku Ngweruma havasi kuziva kuti ndiani, asi patazoita tsvagudzo tanzwa kuti munhu akapiwa nzvimbo nasabhuku gaa. Tikaona sekunge mama kutirambira kuti hatizivi kuti gava sei tamudenza. Vakanganiswa ndina kuti kuramba kusemabisa. Vandrofu nekupira kuti muziso dai kuti panzvimbo yekutsanangurwa yamanzini muri kuvaka makaiwano sei, nekuti vari kutsanangura kuti pamunda ndepavo, imi makazouyawo sei panzvimbo apa, sei muri kuvaka, akakupai mvumo yekuvaka ndiani? Idine panzvimbo apo ndakapiwa naChamunoroga sabhuku Francis vanozviziva kuti ndainotaura navo nguva nenguva. Inini ndakatanga kugara nzvimbo iyo ndifunga pamba paga paChamunoro. That was 2018 tichitanga kugara ipapo. Maigara pamba paChamunoro? Exactly. Kwete penyu pamamapiwa pamakatengeserwa? Pandakatengeserwa bosi panga pasati patanga kuita. Saka makatengeserwa rini? Mati? Makatengeserwa? Handina kutengeserwa, ndikuti inini ndakapiwa nzvimbo iyo, handina kuita zvokutenga kana zvokutengeserwa. Igore ripi? That was 2019. In ndakatanga kugara 2018. 2019 ndo pandakapinda panzvimbo ipapo. Munhu andaibatsira panyaya yekuti anga nemwana wakaenda kuchikoro. I think it was Form 5 to Form 6. Ezvo ndezvari kuuniversity. Saka taichingobatsirana terms of kungobhadharana school fees ichimubatsira. Saka pamuri kuti nzvimbo iyi sabhuku gaa vanoziva mapirwa makaita nzvimbo, muri kuti nzvimbo iyi ndeyasabhuku gaa haisi yepaNgweruma? Ndizvozvo chaizvo kuti nzvimbo iyi ndeyaChamunoro gaa. Ivo sabhuku Francis gaa vari kuziziva kuti nzvimbo iyi ndeyaChamunoro gaa yandiri kuvaka yacho. Makatanga kuvaka ipapo rini? That was 2022 pandakatanga kuvaka. Makavakei ipapo? Ndakatanga kuvaka mugodhi, ndiwo ndakatanga kuvaka panguva iyo. That was 2022. Imba takatanga kuisa foundation, that was May 2023 ndo pandakatanga kuisa foundation. Ndazwa maitsanamamabva kutsanangura kwaita mumangani ari kutaura kuti zvazvino uno ndopavakanzwa kuti pane vakaona mabhirigi achitovaka zvazvino uno. Muri kupikisana nawo here?
akuvaka dzikupikisana judgment amuna original chair inoverekera takamuchaya kuno kuenda original unoverekera totokopa anotineza vari kuti imimi kuvaka munhu kutovaka zvazvinouya izvozve pare zvinhu homu kutovaka pari asi kutanga panzvimbo kuenda panzvimbo chape yanga iri 2022 na June kutanga kuvaka mudzi. Then kana pandakazoenda pandakazotanga kuvaka foundation ndoyanga ya 2022 muna May. Then from there sezvo panga ne dispute yakanga ichiitika ndo pandakazotanga kuvaka chaipo kuendera mberi. Pamakaisa foundation pakanga makamira nokuti paine dispute. Ndakamiswa principal dispute kuitika. Dispute yakanga iri pakati pani nani? Yanga iri pakati pa vakachamuraga nenokwangweru vana kuchamurwaga nenokwangweru nyaya ndobva yaenda kumatare. Ndobva yaenda kumatare. Yakaenda kudare ku pakatanga first of all yatanga kwa chief ndazvoenda ku civil court kuHarare. sekutanga payanga mugara kwamambo ipetu ndinhu chamunovaga hana aningwerume zitarichazonyazone Leonard Sabo. Vakapiwa mutongo wekuti panzvimbo iyoyo ngapaende vana vekwangwerume 5 ivo vane avo vemadhumbi vavakabva vapiwa vapanzi ngapaende vana vekwangwerume 4 pavana 4 ivavo pamunda patiri kudedzana apa ndo pamwe pachona pandakanogara pamwe pacho pana mbuya ava pamwe pacho pana munin'ina wabamunini nemunin'ina wavo mumwe ndovaipo so takabva tatogara that was pakaitwa that judgment we never had any problems. Pajudgment pavapanza asi makuzopinda mubhuku rekwagara mva taenda tichida unopinda mubhuku rekwagara vekwagara vakabva vatanzizvoni murume wangu dai aripo because ndiyakaenda back then anga achirikuenda ndisipo vakataura kuti kana murudo wati kunyore mubhuku rekwagara munofanira kubvuma kuti minda iyi iminda yekwagara because pagara pane dispute yemadhundu vakawanda I think 15 contours yaikunetsa saka vakabva vati kuti inini tikunyorei munofanira kubvuma kwagara ndokwagara kandi ngisapho kuko uya sei ubi Godso inini ndichimuziva ndaimuona sababa noti vaishanda nababa vangu pandichiri mudiki pachinamona polisi saka aiuya kumusha achingoitawo kunge mwana wekumusha achitouya inini auya sei pamusha penyu imimi akazopiwa nzvimbo pamusha pedu muna 20 umbo wenzvimbo yaakapiwa upepa umbo akapiwa nzvimbo akapiwa nzvimbo 20 wake wokuzoningirira iye una baba ndo wangu vari vakazosara varikweya ndo vakazomupa ndipe umbo wekupewa pauyu nzvimbo musataurire zvandisina kubvunza ndandipe umbo kana paine bepa rinotaura umbowo ndinodaira kuti una pamapurani nguva yatakaita ndovane zvese ndozvakaita vashumba vachiri vapenyu ndati ndipei umbo wekupiwa kwenzvimbo yauyu hasi kuti andoroonde ndipei umbo ndovandiri kuti iwo ndakawisa kana musina umbo uyu ngaabve panzvimbo tikaswedera kana musina umbo wekuti akapiwa nzvimbo uyu ngaabve panzvimbo muri kutenderera zvandiri kubvunza ikai umbowo ndipei bepa rakanyorwa aiwa zvibepa rakaripo but bepa rekutaura nzvimbo ndeyachamunoro uripo chamunoro anopa munhu nzvimbo ndikutaura zveuyu ndati ndipei umbo hwekupiwa kwake nzvimbo uyu muchiziva kuti anopa munhu nzvimbo ndeyani ende umbowo hwandoda hunofanira kubva kune munhu anopa nzvimbo yemuruzevha zviri pamutemo kana pasina umboyo uyu ngapi panguva yacho zvaingoitwa nasabhuku ndati kana pasina umbowo hwemunhu anopa nzvimbo zviri pamutemo uyu ngapi
kana muchikwanisa unofambira hombowo watomboufambira mundipa odzoka kana pasina hombowo iwowo ngava ipapo ndo zvatikatofambira kumbowa zvinoka panhu pamwe chete ndopakunzi nanangwemwe kuti dunduravo mbona mau ipapachemubara kunzvungu wotogona kufambira ndopakunzi anangwemwe dunduravo ozokuti anangwemwe dunduravo zvipapepa sandi kuti umwombowo hwacho ini ndinawo wekuti nzvimbo ndeyikwagara haizi nzvimbo avakatovaka futi zvenharo kana kutoya kuzosikomakisa havana nyaya yebhaundari ragaha nangwerume inyaya yakazvimirira iti handika nyaya yekuti uyu azouya sei panzvimbo apa inyaya yakazvimirira ega chandatanga kubvunza umbowo hwekuti uyu azouya sei panzvimbo ipapa handiti kana pasina umbowo hwekuti uyu auya sei uyu ngaatanga apa uyu akabva uyu mozoitawo nyaya yekuti mumabhaundaries angwerume nagaha ndeapa handiti zvokuda pachena kwete kuti muri kurwisana nenyaya yebhaundari nangwerume nagaha imi mototsvaga mumwe munhu mumwe momupfekera kuti pakati pavo hazvidaro tangai mapedza yebhaundari first pasina munhu auya moziva kuti apa mugano ndeuyu kana paakuzoiswa munhu tochizotera mutemo pochiswa munhu ndokunge nzvimbo yacho ichikodzera kuti ipiwe munhu asi pari zvino matina mhora hamuna nzvimbo iri kupiwa munhu hamuna nzvimbo iri kupiwa munhu ndaida kutaura kuti makatitonga kuno mukatipa kuti isusu tikusvika apa ava ndobva vasimbira nyaya ndobvanisa kucivil court ndobva apa vanodyiwa necivil court ndobva vazorima mbeu dzachamunogwa pasi iva ndobva vapiwa bepa rwakapiwa renhirapisod ndikurimira mbeu dzachamunogwa pasi aiwa vakazoitirana varimira mbeu pasi nyaya yatakataurana naye pana pahombe ndeyekuti petronera ari kuti uyu ari kuvaka pamuda pangu ando nyaya yatakaunganira ndoyandati imi mana gaha ndipei umbowo hwekuti uyu makamupa nzvimbo zviri pamutemo handiti ndobva matadza kundipa umbowo wacho matadza kundipa umbowo ndobva ndati uyu ngaabve panzvimbo paari imi ndobva mati nzvimbo yacho iyoyoka ndeedu haisi yekwangwerume ndobva ndati imi michitangai marwisana nangwerume mokurira ngwerume motora nzvimbo kana matora nzvimbo kubva kuna ngwerume zviri pamutemo mambo vazviziva kuti muganho wangwerume ndeuyu wakagaha ndeuyu nzvimbo iyi ndeyekwagaha then mochizotanga kufunga kuti muda kupa mumwe munhu here kana mati makuda kupa mumwe munhu moteera mutemo kusvikira mamupa oita bepa rake rekuti ndapiwa nzvimbo ndokuti ozoti ndepangu ozotanga kuvaka asi kana zvini izvozvo zvisipo ngaabve ipapo ipapo ndopanandi kuti mambo nzvimbo makatipa anditi tikaenda kunikira civil court tikanopiwa futi nzvimbo mambo vakakupa nzvimbo papapo zviripa zvese zvakakwana zviripa zvakaita ingwerume yekupi ingwerume yekupi ngwerume yekupi kopopota rutarwa vandoma vamwe vanogona kutsana kokona munhu mumwe chete ifemili imwe chete mazita akangosiyana mazita akangosiyana chimbokura vanechimwe yasitora zvebhaundari panzi nzvimbo ndeyagaha achamunoro naalan bopoto siyanai nenzvimbo iyoyo ava ndondiwa wacho murume wa ende judgment yoyoyo hatizivi kuti yakaitwa kuti nokuti after ichi yakanzi default zvikureva kuti john anouya kudarika akaramba kuuya kudari
isusu nyaya takaunganira pana bhaisi nyaya yenzvimbo kuti ndiyani takaunganira nyaya yekuti petronera ari kuti pamusha pangu pari kuvakwa na uyu ndonyaya takaunganira pana iyi nyaya yenzvimbo yenyu yemuganhu yenyangwerume nagaha masabhuku emimuro vaviri munouya munoenda pahetman shumba mouya kwamambochina mwakadzira nyaya yemuganhu yenyu but nyaya yaunzwa mudareka inyaya yemunhu avaka pamunda wemumwe munhu handizvo saka mukada uchitongesa nyaya mbiri panguva imwe chete ndozvazvati kutonga ipera pana vandada kumbira kubvunzana pana uye kunzi aya vari kuti munda ndewangu ini zvamataura shonenyi yekuti apa panodiwa mapepa handina kupokana napo asi nzvimbo yavari kutaura madhundu avo vanogarapo vakada kundipa peace order ndofunga ine imwe yakatoitwa nejudgment panapa yakanzi zvamataura zvese handizvo nzvimbo iyi ndeyachanorwa iri dhundu nderangu kozi dhundu rangu neravo rakabatana zvekuti makarenga majudgments aripo ipapa anomutaura kuti iyo nzvimbo ndeyangu haisi yavo kwete ini ndinichamunorwa wacho handisi kuramba zvamanitaura zveapa ndinonoenda pashumba ndonoonzwa kuti atingi apaka musabhugongwerume nasabhugaha ngavaende kwaedman shumba mutaure nyaya yemaboundaries enyu kwaedman shumba towirirana kuti bound uku ndekwani uku ndekwani muganhu wenyu uri papi nekuti judgment yekutanga yakaitwa namambo achidziva chandiona muri kuti iwayo madhunduru enyu nevava akabatana rangu nerawo akabatana saka ravo riripo here riripo vakavaka ipapo ndosaka vakarambirwa neiyo peace order yavaida kundipa iri peace order yei vaida kunditi hanzi tiri kudasingasvike but ichishandei peace order ichishandei mairwisana here mairwisana ndo zvandiri kuedza kutsanangura mambo kuti vainditi vaida kunditorera mumunda wangu nenyaya yepeace order ndobva yaramba dzimwe nguva ka zivai the correct law yamunoapply handisiri ndakaapply mirai kuti muri kumhanya kutaura musina kana chamanzwa muri kuapply peace order yei pamunda imimi marwisana here muri kurwisana napetronera ndo zviripo varuda kutora munda wadhundurabati panoda peace order here ndo yavakanga vada kutsvaa veduwe unopedzera waneta kutaura kwacho muri kunzwa bata musi kunzwisisa dati panoda peace order here apadiwe peace order munogarisana mumba mumwe chete here muri kurwisana saka peace order inoshanda chi ani peace order inoshanda pane vanhu vari kuita gakavari kuti vanogona kurwisana kana kuti vanorovana kana vanotukana muri kutukana here saka muri kutaura peace order yeya chakuitika ndechekuti chamunorwa is approaching the court through the back door because chamunorwa iwewe ndiwe wapa ndrovhu nzvimbo handiti saka iwewe wava approacha court through the back door iwewe follow the law pakupa uyu nzvimbo iwewe you did not follow the law pakupa uyu nzvimbo saka judgment yanhasika uyu ngaabve uyu kana uchida kupa munhu nzvimbo iwewe wotevera mutemo kwete kupa munhu nzvimbo zviri kunze kwemutemo zvawakaita pana uyu kuti umupa nzvimbo its outside the law ndo zvati kutonga panapa zvekuzoti dhunduru nderaani its something else yaimwe nyaya zvekuti dhunduru nderaani iyoyo yakuda kana ichizosvika kwamambo ka inouya kwamambo ichibva nekuna edman shumba ndosaka chikonzero mambo vaine masadunhu vanofanira vachitarisa zvinhu izvozvo voshandisa mastructures avo eward masabhuku akatenderedza naedman shumba uye vochikurukura kuti apo muganhu wangwerume ndeuyu iri dhunduru rekwagaha iri nderekwangwerume handiti masabhuku yenyu imimi naedman shumba ndovochipambotara muganhu iwoyo ini ndozongoadvaiswa mambo muganhu wanhingi uri kuenda apa nasadunhu wangu handisi kuramba ndopanda ndichiedza kutsanangura mambo kuti ndokwakabviwa nako saka ndachiedza kuti ndimutsanangura zvamamupa zvese ndazvitambira asi pandachiedza kutsanangura kuti ndokwakabviwa nako kune zvemajudgment ese iwayo but panyaya uyu iri mudare nhasi wapanzwisisa pekuti haana mapepa ari pamutemo yekuti agare paari kuvaka ndo handati ndakuenda kuna aripo uyo anonzi mapurani akaitira mapepa iwapo ndonzwa kuti anodiwa munhu ndinoenda kwavari ari zvino zvaari kuita izvo zvonga zvibve ipapo
ndanyatsopanza zvaari kuita izvozvo ngazvibve ipapo kana mazuva nebepa racho rinogutsa tochizotangira ipapo kana bepa racho ndaruona aiwa ipapo panounzwi nyaya dzenyu dzekuwandisa idzi I think yoga enda kuna headband shumba mugadzire nyaya mugando wenyu namwero pamunda wangu unozi unopinda futi pamukana aiwa ndotaura nemasabhuku ina ndizvo panyaya mugando handitaure nevagari vemusha ndotaura nemasabhuku yoga vanomboya kana musangano yodetserwa namambo iwo mambo ndakatora sebheji katakatouya kumbiri kwamakumbe wakarasa bheji kupi kwamakumbe patakanodya sadza kudhiri ndakagumwa sei bheji yakuchikoro saka waudza zvebheji zvandakubvunza aizotsvaga kuti zvepamutemo pamunhu zvinofamba sei hazvinei kana namapurani amataura izotsvaga kuti mutemo unofamba sei kana munhu ada kutobuka andaida kutodinzwawo kubva kunaivo kuti vaizvifambisa sei nzvimbo dzamukutamba nadzo muchipa vanhu idzi mubatire shamhu nopamutora kuti hano yoga kana kuita mafanidzo enyu kupa vanhu nzvimbo dzekwemuuya ndikukudzinga makanzwa shoko rangu randakataura ndakati tsika yenyu yekukonangidzwa nekukona tikondokedzera munhu kuti iwe ndakupapa ngaipere rambai muchiita izvozvo ndikukudzingai zvakadini zvinofanira kuitwa nezvakadini anga